So ketina rutukana namabhiriju nezvakataurwa namabhiriju achishora macelebrities who are always begging for magifts kutiktok. Hanzi namabhiriju zvanyanya ende zviri kunyadzisa zviri kuitwa nemacelebrities edu. Inhamo here inoita kuti vanhu vakumbire magifts from people like that. Mabhiriju ended up atodeleta post yacho iyoyo cause ketina reminded yekuti iwewe takakuziva uchipema pasocial media ndozvatakakuzivira uchitopema from passport uchinanzva ana Java tiwazopiwa mari yefake naOlinda. I saw some people saying kuti mabhiriju anenge anombonyanyisa zvake kutaurisa hanzi izvo zvake zvekutobvisira chembere arawa yaanobvisira bhurugwa hanzi ndo zvinotonyadzisa. Ketina ari kuti ucelebrity hwekuzimbabwe hwakatosiyana nedzimwe nyika because mazimbabweans vanotambura vaine mafollowers, so the best way is to just use mafollowers ako to gain something, otherwise hanzi unofa uri rombe uchingonzi wanga uine mamillions of followers but mamillions acho wakaitei. In short, ketina ari kutaura here kuti vanhu ngavashandisike, like kuti ari kutaura here kuti vanhu tikushandisa vanhu because of following. And she also said kana usingade kundipa mari yacho unongoregera, kana usingade kundiisira masters acho unongoregera, kana usingade kundiisira whatever zvekutiktok malayoni magani machichichi hanzi unongoregera hazvimanikidzwe. But mabhiriju ari kuti wedweka zvakuti kanenge kakunyadzisa ende iye haachatomboite zvekumiramira patiktok zviya zvachiita zvemabattles zvemachichichichi. And then ketina ari kuti iwo kana wakuwanawo kana wabva palevel iroro ratiri iwo uchienda uchinyarara usanyanyoti shore isusu tiri kuita zvemagame izvozvezvo. And then ketina also reminded kuti uchiri kuremember here kuti iwewe nguva yana DJ Towers yaya zvawaiita iwewe, you were always on my lives doing live after lives na DJ Towers muri two. Saka it's our time now. Iwo chimbosuduruka ukaona share yako, saka isusu ya time iwo yekuti tuwane share yedu. Ameno, I don't know. Hanji celebrity chemuZimbabwe chizaiti chakatosiyana neku-South Africa, chakatosiyana na DJ Tira, chakatosiyana na macards. And macards, you won't find them on the internet saying, money gun, tap the screen, you won't find them. But our very own celebrity, unowaona variko. I think the likes of Ana Japreza and Japreza, Nana Winky D, I think ndo vanhu vasingaoneke kuma TikTok lives. Other than that, a lot of our celebrities unowaona vari kutap the screen uko vachita mabattles vachiwana kungoti zvako kune vamwe vanhu vasingazonyanyi but vanotowanika. Musicians anowanika, comedians anowanika, like almost every celebrity wedu anenge ariko ikoko kachita tap the screen and so mabhiriju was trying to just express kuti aiwa zvanyanya kukumbira kwacho kupema kwacho kwanyanyisa. Hamina tunozvonawo sei papapa. Indakatombozvida kuzvitaurawo kuti kamwe kabhegero kavanenge vachitiitira vanhu ava kavaka ukanzwa achiti manigani unofunga kuti pamwe manigani yacho kungotepa manigani yoenda usina kuenda kubank account kwako aiwa unenge watoenda kubank account wotobvisa manigani. I remember when I was doing a money gun for my friend, it was almost like $6, if I'm not mistaken, for a money gun. So just imagine, kuti money gun ungo chiti kwasara 5 which means kuchoda kana $30. Zvimabeto zvavo zvavanoita zvezvo zvekuti zvinenge zvine matargets. Unenge chinzi kurudwa 6 kana 8 money gun, which means kuti munhu ari kuda kana kuti $6 by 8. Imari yese yoyo. 48. Munhu yaanenge achitaura ozoti lion ozoti chii. Mabhiriju ari kuti chimbomiswa kana macelebrity emuZimbabwe manyanya. Ndinenge ndinobvumira nawo naye ipapo kuti vanenge vanoda kutidya macelebrities ekuZimbabwe aya. Weduwe munhu wese anenge achida kutongoonawo mari nesu. Manje isusu takangwara isu atiite izvozvo.